kuita semasvosve tine nyika yedu ichimogwa nanachivhayo. Izvezvi vakatifinhura, vakadana Jabhureza futi vakanomupa imwe mota kutifinhura kuti tinyase kufinhuka chaiko chaiko. But haiwa, zvakwana zvigananda, zvatokwana. Muchamhanya zviri very legendary. Regai ndikuudzei, pachamhanywa apa. Idyai zvenyu, itai zvamuri kuita izvozvo. Mushonga hamuna muzvipatara. Pandakanzwa minista achitaura nezuro hanzi pasocial media ndo vanongokomplaina, vagwere asi kutokomplaina zvinhu zvakatonaka. Chii chakanaka? Utarira mibhedha dzacho, zvimibhedha zvakavora kare. Chiko chakambonaka? Mushonga hapana. Kana ukagwara iwe wagwara nosvika kumazvipatara wosvika wonyorerwa mushonga, wanyorerwa mushonga wasvika woenda kumakemesi, mafamasi aya makemesi la ndezvigananda. Zvigananda zvekutohodha mushonga azvo chita mari. Saka hai tiri kufamba tirimo muchingungundengu. Vanhu vanonasa kuti zvanonoka, but hai watochihwina, takatochihwina. Haungangoti Mnangagwa ibva iwewe usina chikonzero chanomubvisira. Saka anofanirwa kusara anikwa ava pamhene, afumugwa zvese uori hwaari kuita. Saka tomira wabageza wotaura. Ndinotenda Comrade Saruwaka, ndinotenda zisingaiti vanotipa maupdate. Ndinotenda Stereki. Saka ndinopa yambiro apa kune vakamutsa machane wavo. Hatina kumutsira machane wekuda kugwisana. Handiti kana une channel yako iwewe uchifamba neGeza Revolution, ingoita zvaGeza Revolution. Ko zvekuda kuzobata machane wamwe vanhu ndokuita sei? Hatisane nehunhu hwakadaro ikoko. Kaune channel yako usabata zvemamwe machanel. Handiti baba Geza ndo vakachitanga chinhu ichi nakomre zvinyoka mabhunu, ndo vari kuziva kuti tinoperera kupi. Tichafamba nawo komre zvinyoka mabhunu. Apa tisingaperi pavari ipapo, pavachabuda pavari ipapo vanobuda. Saka nhau iripo nekuti zvigananda idyai zvenyu, but nguva ine yakwana, nguva yekuti mumhanye yakwana zvigananda. Saka imwe wane machanel enyu musapota muchititukirira apa. Hatimbosiyana nenhau yekutukana. Tikatukana ka chingungundengu ichi hatingachihwini. Jeff Jude auze makwahlana ako awawa kuti asapota achinditukirira inini handiti. Itai zvamakamutsira group channel yenyu ndimunoziziva. Itai zvechannel yenyu, musiyana nezvokuti mzingwa izvi. Handiti. Ende musiyana nezvokuda kudivhaidha vanhu kuti mumumbwa wemurudzi iwe Jeff Jude wakabvepi iwewe? Uzoti kwahlani twako, zvimakwahlani zvako zvichapota zvichivhotomoka. Handiti. Iwe ita zvechannel yako, isi tinofamba neGeza Revolution. Handiti. Saka nevamwe vamwe vane zvimachanel zvavo vanoda kutaura. Kune vamwe vaitivhunza vanhu vachiti kwanzi nyoka mabhunu ari papi? Avapo kama akuziva kuti nyoka mabhunu ari papi, maitafanika munoda kubatsira izvo muri varakashi. Dai maida kubatsira nezuro maivepi imwimwe nezvimachanel zvenyimwe? Maivepi? Makarege kunobatana nevamwe. Saka hatisi kuda hunhu ikoko hwokuti munouya muchitafanika munoda kubatsira imwi muchiziva henyu pamumire. Hatidi hunhu ikoko. Isi tiri kuda hurumende yegutsa ruzhinji, tiri kuda mutungamiriri wegutsa ruzhinji, kwete kuti vanhu vaviri vatatu vadye vana veZimbabwe vachitambura. Hatisi kuda hunhu ikoko. Muzvipatara hamuna mushonga, migwagwa, mabasa hakuna. Every day ukaenda pabed bridge apa uchaona vana veZimbabwe vachitiza kuZimbabwe. Vamwe vakutiza nezvikoro. Every day vamwe vari kufura munzizi, vamwe ndo vari kurepiwa nemagumaguma. Vamwe vakutourawa chaiko nemagumaguma. Vamwe ndo vari mumajere vachisungwa havana mapepa, havana mapasipoti. Mapasipoti munhu ari kuona zvemapasipoti mwana waMnangagwa ndaari kutora mari achidhurisa mapasipoti kuZimbabwe. No. Kwamuka goridhe mwana waMnangagwa vatomhanya atovapo. Hatisi kuda zvinhu izvozvo. Hatisi kuda hunhu hwakadaro. Maminerals emunyika medu ndeogutsa ruzhinji, agutse vabereki vedu nesivo towane mabasa. Izvezvi tapararira kwese semasvosve. Hatisi kuda hunhu hwakadaro zviko. Kubva muna 2000 vana veZimbabwe vachingobuda.
vamwe vakuri una America, vamwe una Namibia, vamwe South Africa, vamwe Mozambique, Botswana, tapararira kwese. Anditi kuita semasvosve tine nyika yedu, nyika yedu ichimogwa nanachivhayo. Izvezvi vakatifinhura, vakadana Jabhureza futi vakanomupa imwe mota kutifinhura kuti tinyase kufinhuka chaiko chaiko, but haiwa zvakwana zvigananda, zvatokwana. Muchamhanya zviri very legendary. Regai ndikuudzei, pachamhanywa apa. Idyai zvenyu, itai zvamuri kuita izvozvo. Mushonga hamuna muzvipatara. Pandakanzwa minista achitaura nezuro hanzi pasocial media ndo vanongokomplaina, vagwere vasi kutokomplaina, zvinhu zvakatonaka. Chii chakanaka? Utarire mubhedha dzacho, zvimubhedha zvakavora kare. Chiko chakambonaka? Mushonga hapana. Kana ukagwara iwe wagwara nosvika kumazvipatara wosvika wonyorerwa mushonga, wanyorerwa mushonga wasvika woenda kumakemesi, mafamasi aya makemesi la ndezvigananda. Zvigananda zvekutohodha mushonga azvo chita mari. Ingava nyika here kungoti nyika ino zvigananda zvoga ndozvekudya. Chokwadi kana ukagwarirwa nomubereki wako iwewe ndo pachanase kuona kuti zvigananda zvakaoma. Kana yava nguva yemavhoti muchivhundisira vanhu maruzevha, muda kuchiona chegore riya, muda kuchiona, muda kuvhoterwa nekuwina, plus hamungambovhira mambowina imwe vana varakashi imimi. Imimi varakashi imimi. Isi tinofamba negeza revolution, kwete zvana varakashi. Takambotomboiteverera timu varakashi, tichifamba naye takaona kuti inotirasha musango, takapisa zvimasikavha zvake. Hachisiri nguva yekuitisa kupfeka sikavha inoyi. Nguva yemavhoti ndo paunombodlawo zvenyama muchimwa zvidoro izvozvo, zvapera varuwa pasi vatiza, vozouya voda kuvhoterwa futi. Vana veZimbabwe kana tikasabatana, pachisina kana mavhoti achamboitwa muZimbabwe, vanenge vachingobirirana chigumba. Saka tiri kutora chigumba, da kuamhanyisa nachigumba. Asi ndinoti inini kuzvigananda nguva ndiyei, zvamakaba zvakatokwana izvezvi. Handiti tichakubata, tichakumhanyisai, handiti tichakuvharira mumajeri, ende nguva iyo yatokwana. Vana veZimbabwe makanzwa baba Geza vachitaura nezuro, ani makavanzwa. Tiri kufamba bichana kusvika tasvika, asi tava pedyo nechingungundengu, chigwedere, mvura yanowa, moto weNinevha, chingungundengu. Saka tava padhuze, tava pedyo. Ndofunga kuti vachadzoka futi vachitiudza kuti tava papi baba Geza. Chingungundengu totochihwina ichi. Saka vana veZimbabwe hatibatanei, hatimbosiyanai nezvokushoropodzana nezvokutukana, hatibatanei, tifambe tiri mugwara rimwe chete. Ndonzwa kufara chaizvo, ndiri kunzwa nabasa ruwaka vari kupusha chingungundengu kwete zvekutamba. Ndikufara futi kundataura na comrade wangu, komanda wangu nyoka yemabhunu. Tataura nhasi, kutaura chaiko chaiko zvekuti ndonzwa mwoyo wangu wakanyasa kundichenera. Ndikataura na comrade wangu, mwoyo wangu unobva wandichenera. Saka tirimo muchingungundengu, tirimo momo mugeza revolution, muhondo iyi tiri kutosvika. Pachamhanywa zviri very legendary, pachamhanywa. Isi tiri kuti isisu tiri kudakara hurumende yakanaka, hurumende yekuuya navageza, hurumende yakachena. Munyika medu muri kuona, munyika medu hamuna magetsi, mvura yekumwa chaiyo mumatauni umo vanhu vakutotambura, mvura yekubuda tsvina, masweji ari kungoputika pese pese, mvura yekungoerera pese pese, migwagwa munana Harare mumarodzi, mumastrata hangova mapotuho, makomba ega ega. Saka ndiri kuti isisi tiri kufamba nageza revolution. Vabereki kumusha uko kumaruzevha nemumataundi vakwegura ava vanenge vachidawo kuwana mari. Zvinoitwa muno munana South Africa muno, kana wachembera unokora mari yako yemudyandigere. Vasingandiwo kumabasa vokoravo shoma yekuti wana kuti vatengewo chisaga cheupfu chimwe. Handiti ndo nyika yakanaka iyo, kwete nyika yekupa vaimbi mari uchipuwa nezimota wobva waima chisaga chemari muzvipatara musina mushonga. Haisiyo hurumende yakadaro iyoyo. Hurumende inonakirwa
inofadzwa nekutambura kwamwe vanhu. Haisi hurumende. Hurumende inonakirwa nekuenda Dubai vachidya havo mari vachifara nemahuri avo. Rudhende vana veZimbabwe povhu ichitambura. Haisi hurumende atiri kuda iyo. Vana veZimbabwe atibatanei. Tikasabatana chigumba changoramba aripo ende chigumba iye achazara chigumbana chicharamba chingoriko kuzekiko. Munangagwa uchangoti iye nevana vake vachichinjana vobva vaita chechi. Kuita chechi nenyika yeZimbabwe kuita chechi yavo. Saka ndiri kuti hatisi kuda kuita zvakadaro izvozvo. Hatibatanei vana veZimbabwe. Tofamba mugwara rimwe chete. Ndinotenda.